kozvaisiri kupinda wai asanga chinipira mwana tafati wasvika here pamba pacho muda chii imimi semusinganzwi kochii ainandini baini ina I don't want it. All this disaster I don't like. Wagara ndichitaura I don't like this. Handini zvinhu zvakadaimba ina handini. Mama seko muchigara mine hasha kuda isu. Hasha dzichi. Kwe baba muri kupopotei. Muna kuinwa siyana inazvo munhu. Ndichiklinirwa mba ndichigara zvakadai mafuta anozorwa mbai. Anozorwa munoma. Mama sei muchita hasha ini. Hasha always. Sei muchigara mine hasha. Ndakakuti kumuka nekungotanga kungopopota chete nekutanga kungopopota mumba munotsvairwa tichatsvaira tese mumba chamunoitira hasha chii mama mukati muchiri right here muchiri right handidi baizvo nogara ndichitaura ndizvide kana ndichita handidadi mama amwe ndo madimensia acho akutoitika haisi dimensia here uri kuti chii haisi dimensia yamina dimensia ndochii kutongoita zvinhu zvamuri kutoita izvozvizvi ndochiicho chimhama chamuri kuita ndomba musina kugara ndichitaura siyanai nazvo tati tinogadzira chete mumba ndinobatidza zvinhu zvamuchibatidza ndega don't want I don't want I don't want. I don't want. Nai mama. Nai mama yakutesi. Mama sei muchipedza vanhu strong. Ha? Munopedzerei vanhu simba? Munopedzerei vanhu simba? Ha? Ndazvopedza vanhu simba anani. Vandapedza simba ndanani. Imi muri vasveta simba. Igwe fanika sewe ndiwe musveta simba iwe. Saka manje kutabarika kwamuri kuita muchidai kuita seiko. Saka uda ndigare muchini. Zvazvauri kuda. Ndigare muchini. Ya? Toenda kukliniki. Tiende kukliniki mumbotariswa. Usade kundijairira wakuda kushambadzira iwe. Saka kutenderera kamusoro kwamuri kuita. Kurumidza kubuda. Bude ndinobudira chino nyaya yekuti muri kutotenderera musoro. Buda panze kana wakuza kutenderera musoro buda panze. Ndinotochedza ambulance. Kwete kuti nini ndibude. Chokwadi tsapa azvisino mausha muri kuita. Ende zvandatotaura ndizvo. Acha mune chipatara ndokwa muri kuzoenda. Watichi? Kuchipatara ndokwa muri kuzoenda imi. Uri kuti chale? Manyanya imi mama. Chibuda muno. Andibude ndikasatoda. Chibuda muno chale. Buda wazvinzwa. This is my house. Buda muno. Buda. Kutaura nyobvora udare nini. Buda. Ari kunyobvora mumwe ndiana. Dati chibuda muno. Chibuda muno. Sarai nechimba chenyu. Usade kuonererwa zvinhu. Sarai nechimba chenyu. Dati usade kuonererwa neni wazvinzwa pachawo. Nditaurisa stere. Uri kuti chii chale? Chala uri kuti chii? Ndataurisa. Unaziva kuti ngwazi uri kuzviparira iyo.
unoziva tozozviparira ngozi unazvinzwa ngozi yechi unonitaurira zvokuenda kuchipatara ineni iwewe wandituka kanganiwe mama munogara muchindituka saka imi muchisarai nechimba chenyu ichocho chale mira ndikutaurireka ini ndakutodza hama dzangu dzese ende ndichaudza mukoma wangu kumhondoko ndomutaurira kuti inini handisi kuwana rugare pamba pangu pamusana pako iwe eye imunotanga nazvo sarai nechimba chenyu mubva maudza nemukoma wenyu futi hamba muri kunzwa njere hamba uneshuwaiwa kuti ndiri kurwara nenjere chale aishuwa uneshuwa ndodzazvongerere chale iwe chale unechokwadirewo gara uri munhu wewe kotaura chete sara iko sara miga iko samarista zinge zina sara nechimba chavo ichocho munhu wepi munhu anogara akataurisa vanhu vese vari mudzimba manotaurisirwa kudaro